Ndiri murume ane 48 years. So mudzimai wangu akabara vana vaviri, ndobva aita problem yechibereko, ndokubva zvekuzvara zvaramba. Ndakazomuti ndakutsvaga mumwe mukadzi ndiwedzere vamwe vana, sezvo iwe usasazvari. Iye akandipa option yekuti achataura nefamily yake kuti ndipiwe mukadzi wekumba kwavo. Akati zvekuti ndimuunzire mutorwa hadi, plus aisada kuti upfumi hwake udyiwe kuside, aida kuti hurambe huchidyiwa nevekwake. Vakazoronga natsano chamu kuti vandipe mwanasikana wavo aiita form 2, but handina kumukanganisa, ndakamudzidzisa nemari yangu kusvika aita course yeteaching. Paakapedza ndakati chindipai mukadzi nguva iri kuenda ndibve ndabvisa pfuma yasara, ndotonzwa mukadzi wangu akuti musikana wangu uye ane mukomana waari kudanana naye. Anenge atove nepamuviri batogona kukupai mainini Margaret vakadzoka pamba. Apa Margaret wacho akanetsa mumamaini nekunana chirundu kumagonyeti voda kundipa iyeye. Ndakaramba ndakati ndoda wamakandivimbisa. Ndotonzwa vonditi manje mainini vamuri kuda vatoo kumurume, ndiri kurwadziwa nemachengetero andakaita mainini kuvapinza chikoro nekuvafudza kuti vasatorwe, ndisingaziye kuti ndiri kufudzira vamwe. Saka mukadzi ndatomuudza kuti makanditamba chekuseri ndakasapiwa mainini vandaida, iwo tototatwa kokozi vakandiita munhu wavo, dai ndakatorora musikana wandainge ndawana kugwanda uku. Ndakatowedzera mhuri. Zvekupiwa munhu asiri yebodo handina basa nazvo kuti ava kune mumwe murume ndotonomutora pamurume ipapo. Kana aine mimba ichiri diki ndoibvisa hangu, kwete kuda kundiita chituta zvamagreti bodo. I wounded a soldier. Ndakutoona kuti yaive planned issue. Kana vasingade kundipa wandinoda, ndinoikwidza kwashe vandidzosere mari yandakashandisa pamwana uyu. Ugoona manakiro anga aita mwana nemari yangu. Hama, ndaramba kutambwa, ngavandipe watakavimbisana naye chete, kwete zvekuda kundichinjira kapu. Ini ndakateya ine uromba, vondipa ine mutuvi. No, ndaramba kana ndimiwo.